Nasi muguruve kwashe chipuriro kwafuma kuine mhuri kwazvitsva vanokwana kuitawo vashanu vakapondwa nevanhu vasiri kuzivikanwa kuti vabva nepi. Mapurisa paauya nhasi uno achida kuuya kuzotora mitumbi kuti vanoita post-mortem kuchipatara, vanhu vemunharaunda yemuone muward 21 vanga vaine ukasha, vaine hasha, vakatanga kuimba vachiimbira mapurisa vachiratidza kutsutsumwa kwavo nepamusaka pekuti vari kuti mapurisa ari kuuya muno munharaunda yeGuruve kuzotora zvitunha pane kuti vachengetedze vapenyu. Mushure maizvozvo taita hurukuro nevamwe vemunharaunda ino vachitaura zvakaitika pamusha wekwazvitsva.
nematambudziko kaamai nemhuri yese aonekwa. Mungatiziviso kuti vanhu ivava vangani vapfuma vakapondwa nhasi uye zvaitikira kuarea ipi? Vanhu ava i5 vanhu vaurayiwa pamusha mumwe chete nematambudziko aonekwa. Paurayiwa amai ivava vanoitwa mungave nezita ravo rakazara? Amai ava vanoitwa Azvitsva. Ndo zita randinoziva ravo ravashandisa kunzi Zvitsva. Pakanaka, vaZvitsva. Nemwana wavo musikana anoitwa zita racho riri kunzi Rasha. Beni mukomana mwana wemukomana anoitwa Tindu. Netiwana tudiki mazita yacho yakundirasa zvekare. Gozi tiwana sikana takatouyawo kuzobhakacha. Ndishoya kuti tanga takugara naamaiva. VaZvitsva. Saka imi muri munharaunda, zvaitikira munharaunda ipi kana kuti muwadhi chii? Iwadhi 21. Senemu yavanoshandisa ndeyekuti chii pamusha iyoyo? Zvitsva ndiyo senemu yacho. Ikoko chairman ndiani kana kuti sabhuku? Chairman anitwa Nyakasa. Titaurirei kuti zvasvika sei munzeve dzenyu imimi? Inini ndaiswa meseji past 12 usiku. Ndichinzwa kuti ndo zvaitika. Saka panguva iyi ndareceiva meseji ndakundikana kuti ndiendeko nokuda kwekuti situation iri paground. Saka ndazofuma ndichienda ndichinoona, ndasvika mota yepolisi yatosvika. Polisi yanga yatosvika yekubhindura vasvika zvekare mapurisa. Saka izvaizvezvi kusvika pari nhasi mota idzi pane dzimwe dzadzokera. Ndifunga dzasvika 5 here dzimwe dzadzokera. Saka ana mai vachiri mumba vachiri vanhu vose, asi mukomana uyo aenda ashaikira kuchipatara nokuti pabva pamba pabva akabatikana angangokuwadziwa, asi asvika kuchipatara ndiko asvika achishaika. Imi masikuonawo nemaziso enyu zvamasikuona ndezvipi zvinokahadza? Tiri kuziva kuti vashanu vashaya, asi zvamaonawo panzvimbo iyo kuratidza kuti pakasvika makororo vakaponda mhuri, maone chimi? Imba yacho yakanga vari mazvaitikira yakarohwa window kureva bhaglabha yacho yese yakabuda newindow yacho pakasara pari open, ndipo vakapinda napo ipapo. Saka ini ndo zvandaonawo kusvika pari zvino, asi mabhodhi yavo handisati ndapinda zvangu mumba kuti ndaona. Pane vamabhotaura navo here vari paground vaona kuti mainjuries avanawo avakasustaina panguva yekupondwa vakaitwa sei? Pane ataona here zvamangonzwawo imimi semunhu ari paground? Vandasvika kuona vakaona chiitiko chiitika, kana kuti vakasvika chiitiko chabva kuitika vachizogadzirisa mutumbi. Handingange ndabatana nawo, asi ndasvika ndakaonawo vakanga varipo paground vakatitsanangurira kuti vanhu vakaita zvekutemwa nekuchekwa. Mukomana uyu akunzi akabayiwa pamwoyo here nebanga. Vanhu vari kugamuchira sei nyaya yakadai? Nyaya iyi iri kunetsa kugamuchirika mukuru wangu, nokuda kwokuti izvezvi tine nhau dzakawanda dzaitika dzokuurayiwa kwavanhu munzvimbo yeGuruwe yese. Vanhu vari kufungidzirwa kunzi vari kunge vachiita nhau idzi vari kubatwa. Izvezvi ndine vamwe 6 vakabatwa kuswera zuro. Asi nezuro tine shoko rokunzi vakabudiswa kupolisi kwekwe, vakanzi umbowo wacho hausonyatsa kunge uchiratidza kuti vane chekuita nekuurayiwa kuri kuitwa vanhu munharaunda yeGuruwe.
izvozvo but vachibvunzwa bhozi vanhu vakabatwa nevanhu muvhireji vemunharaunda vakabatwa nevanhu vemunharaunda vachifungidzirwa vanhu vaendobva kusvika kubvunzwa mastatement yavo ndevakazoita kuti vanazivikanwa kuti vanhu imhondi nekuti mumwe nemumwe aitaura statement yake kureva kuti vakabvunzwa zvitupa tundo vakabudisa zvitupa vamwe isangasa zvitupa saka vakomana vemunharaunda vakazofonera polisi yakauya ikavatakura vakaenda kwavakaenda but pavaibvunza ipapo pagiraundi pachanzi vakataura shoko rokuti tine maini yedu isiri kufamba zvakanaka tiri kuda mvura yemugomo nemunamato yemugomo kuti maini yedu ikwanise kunge ichifankisheni zvakanaka saka vatakurwa nepolisi vaenda kupolisi vakasvika kupolisi nezuro takanzwa kuti vakabudiswa MP achizitaura ndichinzwa inini ataura shoko rokuti tasunga chisungo panapa chine mapurisa chekuti kunyunyuta kwevanhu kuri pakuti sei vanhu vachienda kupolisi vachibudiswa kureva kuti polisi tiri kukumbira kuti mangwana nekuchienda mberi vanhu ivava vanofanira kunge vachidzoka mukati ndo zvataurwa MP ndiani anga achitaura mashoko MP ani vanga vachitaura mashoko aya ainitova Tendai Pinduka ipo pamusha apa baba vanga varipo here kana kuti pamusha panogara pasina baba nekuti dzimwe dzakaitika kuward 3 nekuward 10 paka pasina varume pakapondwa madzimai pamba ipapo nevana musha usina baba iwoyo une vanhu 5 mwana mukomana uyo aitogara kwake kwaaigara asi nezuro ndofunga ndinahwe kudhakwa akabva aremerwa nekuenda ikoko akati gandiende ndinozorora pamba paamai ndikusvika kugana nazvo musha uyu kwamatswa uri kure zvakadini mimwe misha zvokuti vanhu vakachema vakadeedzera havanzikwe musha uri padhuze nemusha iyi pane misha miviri mitatu yakakomberedza musha uyu ndifunga 200 wokutanga pane 75 meters kubva pamusha iwoyu wenumber 200 meters dzinokwana wenumber 3 wacho 150 meters dzinokwana uyezve padhuze zvakanyanyisa mumapeto mudhuze chaizvo merodhi highway inofamba nevanhu zvakanyanya musha uyu uri musaidhi merodhi ende hapana kana akanzwa vachichema kana mhere payakaitika yakanzwika but vanhu kutaura vaiti taifungira kuti vanhuwo vakurwisana opanekti asi pane mukomana mwana akuzinzi akamhanya akasvika kusangana nechiitiko ichi chichangobva kuitika asi anga ari mwana wechidiki ndokubva adzoka hana akakwanisa kunge achiita vadiki vasara ava vanga vari mune imwe imba mazero akadii angakwanise kurondedzera zvaainzwa akwanisawo here kurondedzera zvaainzwa zvichiitika zvinonzikwa nevakuru vana vadiki zvakanyanyisa vadiki handina shuwa kuti vanokwanisa kunge vachirondedzera vana vadiki makaungana ipapa paitika nyaya yekupondwa muri kutaurirana kuti kudii vanhu vemugorovi isusu nhau yatiri kuchema nayo panapa tiri kutochema nekuti tinoziva isi polisi ndiyo inochengetedza vanhu pakurarama kwedu kuno saka chatiri kuchema nacho maneji chekuti iyo polisi zvairiyo inochengetedza vanhu tiri kuibatira vanhu tiri kusunga bhozi mayuti pesa pamayuti haasi kurara mudzimba vari kurara vachichengeta saka vachitendera vachipatrora saka kana tichinge tabata vanhu taendesa vanhu polisi iri kuririsa vanhu kuvadzosa futi kupi muvanhu imomo makatarisa kuti chiitiko chakaitika nezuro vanhu vakabuditswa vabuditswa manhiri kwane zviro kwacho ndobva paitika chiitiko ichi saka vanhu vazhinji vari kuchema nepolisi kuti toitei toenda kupi kunomang'ara tobatsirika sei pakurarama kwedu nekuti hatichisiri sefi manzi pakurarama kwedu zvakutyisa kurarama muguruve chero uri amai chero uri baba chero mwana chokwadi kwakutorema tisingaiti
tinotenda zvikuru mukoma Matthew amene kuti pane zvimwe zvamungada kuti ziisa here maererano nezviri paground ikoko zvamasangana nazvo kana nezvamanzwawo tisati tapedza interview yedu ine. Shoko randiri kutongotaura ini ndekuti riri kuchema nemunhu wese ndekuti kudai vakuru vekumusoro kana kuti hurumende yationawo yatinzwawo kuchema kwatiri kuita nekuti hatisisi tese kurarama kwatiri kuita. Tarisai pane urayiwa vanhu 5 izvi pane imwe nzvimbo yemuguru kwakaurayiwa vanhu 4 kumwe kwacho kwakaurayiwa 3 zvamanje manje ipapo. Saka zvese izvi zviri kushungurudza vanhu manje kuti tinoenda kupi, tiri kuenda kupi, tirichengetedzeka sei. Saka izvozvozvo hachikumbiro chichemo tiri kuteshera kuti tinechichemera kupi nekuti kupolisi kwacho yewo picha yakakwana tiri kunge tichiwa. Tinotenda mukoma Matthew, tinodada kuti vari kuzvinzwa. Minister weHome Affairs vakazembe vari kuzvinzwawo, uyewo zvekare naMinister of Defense vari kuzvinzwawo kuti ndo zviri kuitika, zvinoti ndo maforces anokwanisa kubatana kana munharaunda muchinge maita zvinhu zvakadai, because tinogona kupedzisira taane hondo kana kuti yana matsanga kana yakangofanana neyekuMozambique yekupandukirana kana inenge yekuDRC kana dziya dzemaHutu Tutsi dzekungopandukirana vanhu marudzi vanhu vachingourayana. Chokwadi nekuti makatarisa kuti kubva chitiko chatanga kuitika kana tisingakanganise vanhu vafa pari zvino kana kuti vakanganiswa vanhu vakusvika zvekutwendi naika. Saka izvozvo manje zviri kutidya mwoyo izvo zvakaoma mudhara wangu kuti tanangurike mushemushi hatisi kuzvitambira ende hope hadzirarike munzvimbo yakadai panguva yakadai. Takaremerwa munhu wese izvozvo kuti hazvizombokwanisika. Dai takwanisa kubatsirikawo ipapo kuti tachengetedzeka upenyu hwevanhu huri panjodzi. Huri panjodzi. Munenge muchitipawo maupdates, toda kuuya tizokavhawo pafuneral ipapa tiite mastori tiri paground kuitira kuti kunyange nevari kuona vakuru vari kumusoro vazive kuti zvechokwadi paground hapana kumira zvakanaka. Alright mukoma wangu, munendiudza kana muchinge mauya munendibata ndenge ndiripo. Handiti tinoda kuti mutange nokutipawo maupdates ikoko kuti vanhu zvazonzi vaenda kupostmortem uye vachazovigwa rini. Alright ndinokuudzai, ndinokuuzivisa. Kana pane mapictures ari kutenderera paground munogona kutitumirawo yatinongoshandisawo nyange tisingaaburitse atinoshandisa sehombowo hwekuti zvechokwadi kuguruve hakuna kumira zvakanaka kuwadi 21. Alright ndichazama nepandinogona, asi polisi yanga yambodzivisa kuti vanhu musashandise mafoni. Mwari vakunyaradzei munharaunda iyoyo. Tinotenda kuti pane solution ichauya ichaita kuti vanhu vagare vaine peace. Maita basa, ndinogamuchira. Ndatenda, maita basa. Iye zvinezvi muri yeZimbabwe tasvika muone mu121 muguruve. Tichange tichikupai maupdates atichaita nehurukuro dzatichange tichiita nehama neshamwari dzasiyiwa nemhuri yokwazvitsva. Zita ndinonzi Sylvester Tafumane, ndakamirira Zimquick neSly Media TV. Tinoti rambai muchisubscribe musasaririra pamaupdates atichange tichikupai.